vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. So confession yangu mukoma Nash yakamira sekudai so: ndinoda kureurura kuti murume wangu achizonosvika pakunorwara ndini ndakazvikonzeresa, uye zvekare dzainge dziri nzira dzangu dzekuti ndinge ndichizama kutsipikawo mweya wehanzvadzi yangu. Mukoma Nash, ndakauraya hanzvadzi yangu nekuda kwekuti ndainge ndabva mukunetsana nemuroora wangu. Zvinhu izvi pazvakaitika kwainge kuri kuma 2006-2007 apo pandakazviurayira hanzvadzi yangu. So at that time hanzvadzi yangu uyu ainge achishandawo mutown, isusu tainge tigere kumaruzevha. Zvino ndopaakabva achizoti aida kuti tsano vake murume wangu vange vachizouyawo muHarare nekuda kwekuti kubasa uku kwacho kwaainge achishanda kwainge kuchidiwa munhu. Saka ndipo apo murume wangu paakabva achizouya muHarare ndokubva achizotanga kushanda. But zvakazoitika manje ndezvekuti muroora wangu aiva nepamuromo, akabva achizotanga manje kuita pamuromo. But ndaiwanzokunzwa hangu nevanhu vemakuhwa, iye hanzi ainge achiti aida kuti hanzvadzi yake inge ichiuyawo kuzoshanda. But mukoma Nash, ndakabva ndazoenda kumba kwake ndikabva ndati ndakanzwa kazvichinzi muri kuti murume wangu ari kufanira kuti anga achidzingwa basa kuitira kuti hanzvadzi yenyu inge ichizokwanisa kuwana basa. Saka iye akabva atongoti vatete, kana zvizvo zvamakanzwa ndizvozvo ende ndikoko. Ndokubva tatanga kunetsana. Takanetsana mukoma Nash kwenguva refu. Takati tanetsana kudaro ndopandakabva ndati iri bho, iniwo ndakabva ndachizotaka kufamba. But ndichifamba mukoma ndainge ndisina tarisiro yekuti ndainge ndichazokuvadzisa hanzvadzi yangu. So mukuzonofamba omo, n'anga iyo yakandibatsira haina kukwanisa kuda kundibudira pachena kuti muroora uyu ainge aine strong spiritual backup, because amai vake vainge vari muroyi mukuru. Saka apo pandakabva ndazonopiwa glass ndichinzi ndaifanira kuti ndinge ndichimudaidza kuti ange achizouya muglazi muya ndikwanise kuzomubaya nebanga. Zveshuwa akauya mukoma Nash, akati auya muglazi muya but ndichinobaya kudaro ndopandakabva ndachizoona kuti chiso chake chakabva chazoshanduka ndokubva chazova chiso chehanzvadzi yangu. Sekuru vaivai ndakabva ndazovabvunza kuti ko chii chainge chaitika, why is it in the end ndainge ndaona ndichibaya hanzvadzi yangu ende glazi rose rakabva razara neropa zvekuti handina kukwanisa kuzonzwisisa kuti hanzvadzi yangu yainge yafa here kana kuti chii chakazoitika. But sekuru vaivai vakabva vazondipa mushonga, vakabva vanditi mushonga uyu chimhanya unge uchienda kunozvigezesa. Ndakabva ndazotora mushonga uya ndokubva ndazoenda ndikabva ndazonogeza. Kubvawo ipapo vakabva vatongonditi zvatoita zvinhu zvako, zvatoita iwewe nemuroora wako, hamuchambofi zvekare makanetsana. Ndakabva ndazodzokera mukoma Nash, but takaramba tichingonetsana chete. Then hanzvadzi yangu pane pamwe apo paakazoya kumba ainge ari palive, ndakangonzwa ndichingoti ndafunga mwana waamai vangu, ndafunga mwana waamai vangu. Saka akabva achizodarika nekumba achitoenda zvake kumashitoro kunonwa doro. Ndipo apo pandakabva ndazomupa mari, ndikabva ndati budi, mari iyi torai, toda kuti munge muchizotenga huku. Kana matenga huku munyatso kuislota, munyatso kubikirwa huku yenyu. Saka iye akabva ati maita basa sisi, ndichatotenga riri jongwe, because aiva nekamari ako kaainge ainako. Ndokubva azowedzera paya akabva azotenga jongwe riya. Zvino akazoti ava kubva kubhawa kuya ndipo apo paakanzi akabva azoti paakasvika pamba akabva ati vanosokubhoilisai mvura nekuti ndauya nejongwe rangu randinoda kuti ndige ndichiuraya. Iri jongwe iri ndoda kuribika ndiri ndega ende ndicharidya ndiri ndega. Saka iye akangonofira kungonoslota jongwe riya, then ndokubva atotanga kutobuda ropa mumuno. Then ndokubva atotanga kungoti musoro wangu uri kutema kani.
then ndokubva atoshayika. Mukomana acho pandakanzwa zvichinzi ainge afa, ndakatoenda kuya. Ndainge ndisitomborinawo tarisiro yekuti zveshuwa hanzvadzi yangu yainge yatofa, but ndo zvandakatoona kutoti ndo zvainge zvitori paground. Handinawo kutombofungidzira kuti ndini ndainge ndazvikonzeresa, but mukomana acho nekufamba kwenguva manje ndo pandakabva ndachizotanga kurota hanzvadzi yangu ichiuya kwandiri ichinditi, ko wakandiurayireiko, ko wakandiurayireiko, ko wakandiurayireiko. Ndainge ndotoona chipoko chake. Ndakabva ndazomhanya kuna sekuru vaya. Sekuru vaya mukomana acho ndo pavakabva vachizotanga kungotsenga-tsenga muromo vachiti zveshuwa chipoko ichi kurota kwandainge ndichichiita zvekare nekuchiona chainge chiri chokwadi kuti ndini ndainge ndakauraya. But n'anga mukomana acho dzinoti kana dzichitaura newe handiti vanotaura nemadimikira, so saka sekuru vaya vakabva vati yainge isimbori nyaya, ivo vaikwanisa kundigadzirira mushonga wekuti chipoko chehanzvadzi yangu ndisazongoramba ndichichiona. Ndipo apo pandakabva ndazopiwa mushonga uyo wandakanzi ndichinosvika kumba ndaifanira kuti ndinge ndichizopa murume wangu chikafu icho chandinenge ndabika ndichishandisa mvura iyo yandinenge ndakasoka mushonga uya. Ndo zvandakazoita mukomana acho. Ndainge ndisikatozivi kutoti kwainge kuri kutokondema murume wangu kuti iye ange achizova ari iye aizotevererwa nechipoko chemurume wangu. Mukoma ndakamubikira murume ndokubva adya paya. Neniwo ndakatodya because ivo vakati kunyange ndikadya chikafu icho chandinenge ndabika nemvura yandinenge ndaswera ndakasoka mushonga uya, there was nothing that was going to happen to me kana kuti kune vana. Murume wangu akarwara mukomana acho zvokuti akasvika pakuiswa pachioxygen, but mukomana acho pane vamwe bamukuru vakazongoya. Bamukuru ava vaigara kukwekwe, vakangoya mukomana acho vakabva vati mainini ko mafungeiko, mafunga kuti munin'ina wangu ange achizofa here. Ndikati what do you mean nhai bamukuru? Samunoreva kuti ndingatofara kutoti murume wangu atoshayika. Vakabva vangoti kana muchikwanisa mainini toda kuti munge muchisunungura munin'ina wangu, and we are not going to discuss this with anyone. I won't tell anyone, but ndoda kukupai mukana wekuti munge muchisunungura munin'ina wangu. So later on I then discovered kuti bamukuru ava ivo vakatoromba vatori nezvikwambo zvavo. So I think kuti zvikwambo zvavo zvakatogara zvatovarakidza kuti inini ndini ndainge ndakaitira murume wangu mhiko dzekuti aifanira kuti ange achizotevererwa nemweya wezvipoko. So ndakabva ndachizosuduruka paya ndokubva ndazongoenda mutoilet, sezvandainge ndakaudzwa nasekuru vaya kuti kana ndava kusada kuti murume wangu arambe achirwara ndaingofanira kungotsvaka panenge paine glazi aya mazimira mahombe, ndobva ndazvitarisa muglazi muya, ndobva ndazongokumbira Mwari ruregerero uye zvekare nekuzosunungura murume wangu. Ndo zvandakazoita ipapo, ndikakumbira Mwari ruregerero ndikabva ndasunungura murume wangu. By the time patakazodzokera kuvisitation hour ainge atobviswa pazvimaoxygen machine zviya ainge ava kutogona kutofema ega. Within a couple of days murume wangu ainge ava kutokwanisawo kutotaura nesu, achitozamawo kutomukawo achitogara. Panguva iya yekuti tinenge tauya kuzomuona murume wangu ndokubva azotoita right and got discharged. But mukomana acho ndo zvakaitika ipapo. Ndakaenda ndichida kunogadzira murora wangu, but unfortunately mishonga yacho yakabva yazonobondera nekuda kwekuti murora wangu uyu Amai Vake ivo vatori muroyi atori nerank, hanzi vatori nenyembe dzehuroyi. Hei vedari ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Naimi kozvazvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Zvechokwadi ndazosvika pakuona kuti vakadzi vedu ava vekuzimu achiri nerudo hakuna mukomana acho. Vazhinji vacho vangova pakumhanyidzana nerudo. Ndokusaka ndafunga hangu kuti ndinge ndichirorawo umwe mukadziwo uyo wandiri kudanana naye, but iye anobva kuGhana. So mukomana acho inini ndakauyawo kunoku kuUK when I was still very young. Patakauya kunoku kuUK tainge tichitori grade 5 ikoko, ndo patakauya kunoku. My parents, both of them, they have since passed away, but mukukura kwangu moyo wangu waigara uchingorwadza kuti
when I get old enough, I want to get married to a woman who comes from the same country that we came from, but life do happens. When I got married the first time around, ndakarorawo another woman who was born and raised here in the UK. Ainge asingatombodi kunzwa kana chinonzi Africa. So as someone who was trying to trace his roots back to his country, taingogara tichingonetsana, because iye aitozviudza kuti as long as she has a husband, a happy home, kids, there is no need to think about the roots from where she comes from. But inini manje I have been conscious all my life kuti munhu unofanira kuti unge uchirangarira uko kwawakabva. So mukomanashi, that was when I said maybe it is far much better for me to date a woman who is from Zim. So nekudawo kwekuti tiri kunoku ku-UK, the obvious thing that I had to do was to look for a woman online. Saka ndakabva ndachizotsvaka musikana wangu paFacebook, ndokubva ndataura naye, akandiudza kuti she was in South Africa achishanda usamaid. Saka nekuda kwesituation yake nemari iyo yaainge achiwana, ndakabva ndazotanga kumunzwira tsitsi. So nekuda kwetsitsi dzandainge ndava kumunzwira, I then started sending her money. Ndo pandakabva ndazoona kuti vamwe vanhu vanokwanisa kutosangana nema-blessings in their life, but they choose to throw away those blessings. Ndakati ndichimutumidzira mari kudaro, that was when I realized kuti she was nothing but a scam, because kunoku I was being faithful even though tlainge tisati takambosangana, but iye kuSouth Africa ikoko I later found out kuti ainge atori neimwe boyfriend, and iye akabva azondikumbira ruregerero, akabva ati the reason as to why she was sleeping around, it was because haagone kugara nguva yakareba asina kumboita bonde nemunhurume. Saka she was asking me for another chance. Ndokubva ndazosiyana naye. Ndichibva pane iyeye, then I went to another one ainge ariko futi kuSouth Africa ikoko, then knowing the situation yekuti vanhu vari kuSouth Africa like vari kurarama upenyu wakaoma, I also started giving her my monthly allowances, but still that woman also did the same thing. And vose ava vandaidanana navo, I did not tell them, but I had intentions of getting married to the person and bringing the person over to the UK. And you can just imagine kuti it will be a blessing, especially for a woman who would be working maybe as a maid, asinganyatsokuwana mari akawanda. So when it happened the third time, that was when I said no, avo vari kuSouth Africa sezvinongotaurwa kunzi ukaona mukadzi atongokurusa bhodha kupinda muSouth Africa anenge atopanduka. Then I chose to look for one kuZimbabwe, and I was willing kuti kana munhu wacho akatonzi anobva kumamisha, munhu wekuti haasati akamboziva chinonzi rugare mukupenyu kwake. That was the type of a woman that I was looking for. Kwamanashi, it was the same story over and over again. Yeah, mari unongochipa munhu, but there won't be no honesty at all. Kudzamara ndazozviudza kuti zviri nani kuti ndige ndichingonyepedzerawo sekunge ndiri munhu asina kana chaainacho. I then managed to get hold of a Zimbabwean number, a WhatsApp number, which I started using. Saka ndakabva ndatoona kutoti vakadzi vedu vemuZimbabwe, most of them, they are after money. Like most of the girls that I have dated, if only they knew kuti the type of a person that they were talking about was someone who could give them a good life. And I feel so sorry because mashondo adarika awo nditori neumwe uyo wandakataura naye, like akandiudza kuti she is a single mom. Ndikati it is okay. Then ndokubva anditi manje inini ndinotoda murume wekutoti anenge aine mazimari ake and anenge achitokwanisa kutondichengeta, zvimwe zvaya zvekutoti vanhu vanyatsokuona kuti munhu uyu ari kuchengetewa. Ndakamubvunza kuti kana achiti murume kana zvichinzi ane mari, how much does she expect that man to at least get paid each and every month? Ndobva ati at least kana kawana 1000 and above per month, I'll be comfortable with it. So ndakabva ndati iribo iniwa ndida kuda kumubudira pachena kuti munhu waainge achitaura naye like already based in the UK and financially stable, zvekuti 2000 utu twaainge achitotaura, it is nothing to me. Saka ndakangoti uyu ndoda kumbomuona kuti iye neni tingasvitsana kupi. Then akabva azonditi saka iwe unoita basa rei. I then lied to her, ndikabva ndangoti ininisha I am just hustling but ndinokwanisa kukuchengeta. Akabva azotanga kundishoropodza, ndokubva adelita mamessages ake ose aya nemapictures ake ose ainge anditumidzira. Saka she just thought kuti I'm just a regular guy ari kutongotambudzika.
Komanashi, after that, that was when I sent her my pictures. Ndikamutumidzira picture yeimba yangu, motikari yangu, my kids and everything that I have tried to achieve in this life. Ndopa akabva achizotanga kundibhega achinditi, I'm really sorry, ndanga ndakatongoboeka now nezvanga zvandibhowa, I still need you in my life, but I just forgot about it. And ndiri munhu wekuti I do not even block anyone, tinongosiyana nazvo, achingondibhega achindikumbira ruregerero, but already I had seen kuti munhu wewe ari too much materialistic. So unfortunately, Mkomanashi, in my journey of trying to find a black woman that is from Zim, unfortunately I have met up with women who are scums, and most of these women who lie, who does not tell the truth. That is how I have ended up being with this woman who is from Ghana. Saka uyu Mkomanashi, like from the word go, kungotanga kungotaura kwatakaita Mkomanashi, this girl, she was just being honest with me. Akandiudza kuti she comes from a very poor family, such that akatombosvika pakugara mustreet because of the level of poverty, and we have been talking and talking. And what I have liked about her is that haana kana zuva kana one raakambondikumbira mari, not even a single day. I once tested her out, ndichida kuona kuti level rake rakambomira sei, then ndikabva ndamuti ndenge ndichazomutumidzira mari. I told her kuti I was going to send her some money, but I did not. I expected kuti achange achizopopota like I had experienced before, but she just went quiet, not as in kundi ignore. She started talking about other stuff, about prayer, asking me if I am praying for my life, for us to be together. That was when I knew kuti I have found the one. As we are talking right now, we have already planned a vacation, me and her, and we are going to be meeting for the first time on that vacation. So what I'm trying to say is that dzimwe nguva unokwanisa kutosangana nemunhu anenge achitoda kusimudzira muupenyu, but because of the way that you react to that person, then mukana wacho unobva watokudarika. Such is what happened to some of the women that I have dated. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tige tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi vakadzi vakadzi vedu vekuZimbabwe, hanzi dambudziko renyu nderekuti munoisa mari pamberi. Is that true or not true? Saka hanzi dzimwe nguva unokwanisa kutoramba munhu nekutoti anenge atogara atori nemari dzake, but ongokutesta, so just testing you, and then you will be surprised kuti komunhu uyu zvaatori nemari dzake. Hanzi ndaitoshandisa namba dzekuzimu, munhu akatanga kutondituka. After that ndikabva ndazomurakidzawo imba yangu, motikari, vana vangu, and some of the things that I have achieved in life. Munhu ndopa akatanga kuti I love you, please let us talk about this. Zvakangooma hazvo vedu way.